Yesu. Leo mawarire. Uda kufira amwe. Iyo mdara kubuda mani. Nai. Unongole dumburinenge begire mpafa. Tinora pano zvina mwanangu nandi. Kana musoro wako unopisa. Ah, nandi ndikuramba tichingotsokorotsa naye. Liriksika. Siyama yape. Zibata inapa. Iwe mawarire. Torara pano naye. Diplomatic immunity repo. Kugara kwako kundara. Kugara kwako kundara. Vamos mwana uchionesa chikweni. Ngaya yo. Flavor yangu ya vanilla. Atiducheba diana. Azucheba. Oh, nangona makuchema. Anyways, manga say handwriting ema China.